tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimu tungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazivai vateereri. Tokuchingamidzai vateereri kuchirongwa chedu The Second Coming of Christ. Toda kutenda musoro wedu wenyaya watiinawo nhasi unotiwo ko nyaya yezvikwambo pastor. Ko nyaya yezvikwambo pastor. Mibvunzo kairi kubva kwani. Hanzi neumwe muteereri makaita zvenyu nechidzidzo chengozi. Right. Ko kana isiri ngozi mufundisi. Mumusha muine hama ine chikwambo. Okay. Chichitopedza vanhu zvamuri kutoona. Okay. Pamwe pacho akanochitora netawo nacho asi chiri kuramba kuenda. Ndizvo saka ndobvunzo wakauya saka wazoti konya yezvikwambo pastor. Saka muteereri kauti hatitrai kupinda mupfungwa dzemuteereri pastor. Chichuda kuitwa pachidzidzo. Chiruda pachidzidzo apa zvakakosha kuti zvibude pachena kuti chikwambo chinombove chii. Zviri muhere mubhaibheri zvezvikwambo? Muchaona patinenge tichifamba nehurukuro yedu. Okay. Pane zvinobuda mukukurukura kwatichaita. Okay, pastor. Uyewo kuti vanenge vawirwa nedambudziko racho vangaita sei. Okay. Nenyaya sekutaura kwaita muteereri kuti zvishuwa mutoona kuti musha uri kutopera. Pamwe pacho akanochitora hachachida anetawo nacho. Okay. Saka angabatsirwe sei. Okay. Saka regai tipinde mubhaibheri. Toda kunotangira kuna zvakazarurwa chapter 12 verse 7 kuenda pana 9 neverse 12. Zvakazarurwa 12 verse 7 kuenda pa 9. Zvinokurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diabhros, naSatani munyengeri wenyika yose. Yakakandirwa panyika navatumwa vayo. Vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Saka farai kudenga nemi munogarako. Mune nhamo imi nyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Akatsamwa kwazvo, nekuti unoziva kuti uchine nguva duku. Right. Ndima iyi takaiverenga kakawanda. Yes. Iri kuburitsa pachena mufundisi kuti kune hondo yakatangira kudenga. Ichirwiwa pakati paKristu naSatani. Yes. Satani akakundwa kudenga, akadzingirwa pano pasi. Yes. Saka hondo iyi haina kuperera kudenga. Iri kuenderera mberi chero nepano pasi. Yes. Right. Hande kuna Isaiah 14 verse 12 kuenda pa 14. Isaiah 14 verse 12 kusvika pa 14. Haiwa waseiko uchibva kudenga iwe nyama sase, iwe mwanakomana wamambakwedza, wakandwa seiko pasi, iwe wokuwisira marudzi pasi. Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari, ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yemativi okumusoro, ndichakwira kumusoro kwemakore, ndichazvienzanisa nokumusoro-soro. Panapa pari kuratidza kuti hondo iyi chairwirwa
Yes. Ndechekuti azove Satani achiri ngirozi achitungamira ngirozi dzaMwari akapindwa nepfungwa yekuda kunamatwa. Ndo paari kuti ndoda kuinzana naMwari. Kwaye kuinzana kwekuda kunamatwa. Saka chiri kurwirwa apa kutsvaga kunamatwa. Saka kudenga akakundwa, but ari pano pasi ari kungoenda mberi nehondo yekuda kunamatwa. Anoda kunamatwa. Andito pabata. Saka rega tinzwe pana vaRoma pane dzimwe pfungwa dzinotidzo saka asapa akatoruzaka because hakuna vanhu vakawanda vari kumbomunamata. Ndaida kutokuudza yangu ipapo, but muri kutopataura asi muri kupataura ndisapataure. Because zvandodaidza kureyaka ndezvekuti pfungwa yekuti Satani anoda kunamatwa yashoma vateereri, pakuti vanomunamata of course vatinotaura masatanist vatoriko. Ndakanzwa vamwe vakutotanga machechi avo anotonzi ndekunamata Satani, but hazvizi zvinhu zvekuti tingati achire contending force. Haisi nyaya yekuti tingabva tati anechi ndikuedza kureva kuti vanenge vachinzi masatanist acho as compared kumaKristu. Haisi nyaya yekuti tingati kukwikwidzana kwacho kuchiripo. Waisa hako kachirungu kasitoreka asi mira uone kuti kuna vanhu vazhinji vanofunga kuti vanonamata Satani vashoma, but rega unzwe Bhaibheri richiisa pachena. Verenga vaRoma 6:16 unzwe. Romans 6:16. Hamuzivi here kuti uyo wamunozvipa kwaari kuti muve varanda vake kumuteerera, kuti muri varanda vaiye wamunoteerera. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti chinonzi kunamata kuteerera. Waunenge wateerera ndiye wawanamata. Saka pakati paKristu naSatani, kana munhu achiti ndiri muKristu anenge achiti ndinoteerera Kristu. Ndizvozvo. Handiti wazvoona. Kana asingateerere Kristu, munhu iye akutonamata Satani. Aiwa, mukubva mataura zviri radical pastor. Muri kubva manyanya kutaura kuti kana asingateerere Kristu akunamata Satani, hamusi kusiyiwo kamukana kekuti anogona kunyenge. Muri kubva matoti akunamata Satani. Chiri kuburitswa panapa ndechekuti kurarama kwemunhu generally kana makakutarisa pane vanhu vakatozvimisira kusada kuteerera Mwari. Kuti upenyu hwake hwese paanototeerera Mwari zvatongoitikawo. Asi anenge aida kutotiza futi. Saka kurarama kwakadaro kutonamata. Chero achiti handiende kuchechi, handisi musatanist, asi arotonamata Satani. Kozoita munhu wekuti chero achienda kuchechi achiti ndiri muKristu, asi upenyu hwake kana mohutarisa haateerere Mwari, anoteerera Satani. Munhu iye arotonamata Satani. Ndozviri kutaurwa neBhaibheri pano. Mapabataka. Saka hondo iripo kurwira kunamatwa. Saka matauriro eBhaibheri rinosiya manje pasina safe zone manje. Handiti wazvoona, hapana ari neutral. Hapana ari neutral. Munhu wese ari kunamata. Saka chimwe chinhu chatoda kuti tisati taenda mberi mufundisi ndechekuti Bhaibheri hapana parinonyatso rondedzera richiburitsa pachena kuti chikwambo chii. Kana muchitaura nenyaya dzezvikwambo. Vanhu vanotaura vanoti ivo vanhu mukutsvaga pfuma kana kuda kukudzwa vanoenda kun'anga, vamwe vanoenda kumaprofita, vonopiwa ikoko zvavanobatsirwa nazvo ikoko. Zvimwe vamwe vachirondedzera vanoti zvinorutsa mari usiku. Handiti wazvoona. Zvaanenge apiwa zvacho. Kana kukonzera kuti madhiri ake ekupfuma abudirire. Kuti vawane mari. Pamwe pacho kuti vawane hukuru hwavanenge vachida. Power. Handiti wazvoona. Kana position. Kana zvikundya. Saka pakutsanangurwa kwazvinenge zvichiitwa manje, zvinonzi pfuma yese inogona kuuya, nekukudzwa zvinogona kuuya, asi zvisingagumire ipapo. Nechikonzero chekuti nekuti zvinonzi izvo chikwambo kuna anacho chinozoda kuti pamusoro pekuti wawana pfuma, wawana kukudzwa kwakoko, asi chinozodawo kupota chichimwa ropa.
ndomukutsanangurwa kwazvinoita kuti chinenge chichida kuti pakati pehama paite munhu anenge achifa paperiod inenge yakataurwa, kana iri gore negore kunofanira kuti gore rino kwafa munhu. Saka pamwe pacho panonzi akanochitora ndiye anenge achisarudza kuti gore rino kuri kufa nhingi. Nyaya dziri kuraramika here idzi? Because kunogona kungotanga imwe nyaya iri emyth, but yotopedzisira yakutaurika sekunge zvinhu zvakadaro zviriko zvekuti munhu ane chinhu chinomurutsira mari. Zviri kuraramika here? Ndinotaura zviri kutaurika muvanhu. Ukazonzwa vanhu vaakubvunza saka toitei nezvikwambo pastor, because zvinoratidza kuti zviri kutovanetsa. Ende wanzwa muteereri atiye muri kutopera makatarisa. Saka kana vachiuya manje vachitaura vanenge vachiti chikwambo kana chauya mari uya anowana mari, asi icho chine muko wacho wekuti kunodiwa kuti kufe munhu gore negore. Saka pamwe pacho munhu ndiye anotaura kuti anosarudza kuti kunofa nhingi gore rino. Pamwe pacho chikwambo ndo chinosarudza chega. Andito zvava. Kozoitawo vamwe vanoti ivo kunze kwekuuraya zvimwe zvinoitwa nechikwambo ndechekuti chimwe chinonanzva njere dzehama. Andito zvona. Zviya zvekuti kune dzimwe dzimba kunoita mazungairo chanonanzva njere dzavo. Saka kunotaurwa zvakawanda nezvimwe zvakawanda zvinenge zvichitaurwa. Fambai nechidzidzo ichi, patinonochipedza ndichakuudzai pfungwa dzangu kuti nyaya dzese idzi padzinodaika inini hangu zvizva ndinofunga kuti zvoda kuitwa. Fambai nechidzidzo. Chitiverengera zvakazarurwa 16 verse 13 kuenda pa16. Zvakazarurwa 16 verse 13 to 16. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita sematafi ichibva mumuromo weshato, nemumuromo wechikara, nemumuromo womuprofita wenhema. Nekuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo. Inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari Wamasimba Ose. Tarirai, ndinouya sembavha. Wakaropafadzwa unorinda nounochengeta nguo dzake kuti arege kufamba asina kupfeka, vaone nyadzi dzake. Akavaunganidzira panzvimbo inonzi Hamagedhoni nechiHebheru. Takadzidza chidzidzo ichi kuti mumazuva ekupedzisira Jesu akuda kuzouya. Kuchaitika hondo icharwiwa pasi rese. Ende hakuna anenge ari mupenyu asingazorwi pahondo iyi. But zvakatoratidza kunge tinenge tatowo muhondo yacho. Iyi hondo iyi yakabuda chinzi ihondo yemweya. Now muhondo iyi kune vanenge vari kudivi raSatani, kudivi remweya yakaipa, vachatsvaka nzira dzavanenge vachishandira mweya yakaipa kana kuti vachishandiswa nayo. Anditi mazvoona. Saka dzimwe dzenzira dzacho dzinosanganisira iyo iri kutaurwa yezvikwambo yekuti vanhu vanenge mukutsvaka kwavo pfuma, mukutsvaka kukudzwa, ndo pavanonotora zvikwambo. Haasi kuda kupfuma achitungamirirwa naMwari. Haasi kuda kukudzwa zvinobva muurongwa hwaMwari. Saka ndo pavanonotsvaga izvo. Vonokokorodzana nezvinhu izvi. Saka ndo mapindiro avanenge vachiita muhondo yaMagedhoni. Ihondo yemweya, kurwa kune mweya mukati. Andimapaona. Musati maenda kure pastor, hazvinei nezvikwambo chaizvo, because handinyatsogona kudefine kuti chikwambo chii. But pamamuchitaura ndayeuka imwe nyaya inoitika. Iri kufanana nenyaya muri kutaura pakuti munhu anotoifambira futi kuti apiwe zvinenge zvinobatsira kudaro. Kune vanhu vandinonzwa vanotoenda vonopiwa zvinhu kuti aite raki rekudiwa nevarume. Anenge achiita basa reusiku pfambidzia idzi. Anenge achitironza awane raki rakadaro zvekuti vanenge vatone zvinhu zvavanoto nemiko yavanototedza kuti zvirambe zvakadaro. Saka ndikumbira imimi rambe yenyu muri kwenyu uku kwekuwana mari vanhu vachizouraiwa, but kana mukaona chidzidzo chenyu kumberi chichigona kundibatsirirawo vanhu ivava, because kuna vamwe vanenge vachiti ndaneta, handichada, ndauda kunyatsoita imba yangu, but ndinongoshamisika zvinongoramba zvichidzoka pandiri. Woti zvakatanga sei okuudza manje nhoroondo yekuti ndo mafambiro azvakaita kusvika ndapiwa chakati but ina handichada zviri pandiri zvinoitika izvi, zvakutonditambudza even kwandakaroorwa, ndakuda kuti ndive munhu kwaye. Saka itai henyu chidzidzo chenyu ndachinzwa, pandangoona kakufanana kazvo kuti unenge wakanopiwa chinhu kuti chikushandire imwe area. Now
kune vanhu ka havadi kuverenga shoko raMwari. Right, Pastor. Saka mupfungwa mavo manje vanofunga kuti unobudirira nekubatsirwa. Ivo vanenge vaziva ndega handigone. But mukaverenga shoko raMwari manje rine zvarinoburisa panyaya dzekubudirira papfuma, panyaya dzehukuru panzvimbo and so forth. Tiverengere matsamba aya anoti Deuteronomy 8 verse 18. Right. Mugoverenga Daniel 2 verse 21. Mugoverenga Deuteronomy 28 verse 2 kuenda pa7. Tisati tanzwa kambo. Deuteronomy 8 verse 18. Asi unofanira kurangarira Jehovha Mwari wako, nekuti ndiye anokupa simba rekufuma, kuti asimbise sungano yake yaakapikira madzibaba ako, sezvaanoita nhasi. Daniel 2 verse 21. Ndiye anoshandura nguva nenhambo, ndiye anobvisa madzimambo nekugadza madzimambo, ndiye anopa vakachenjera uchenjeri nevane njere zivo. Deuteronomy 28 verse 2 to 7. Kuropafadza uku kwose kuchaitika kwauri uchatevererwa nako kana uchiteerera inzwi raJehovha Mwari wako. Ucharopafadzwa muguta, ucharopafadzwa mumunda. Zvibereko zvemiri wako nezvibereko zvevhu rako, nezvibereko zvemombe dzako nezvibereko zvemhou dzako, nemakwai naamakwai ako zvicharopafadzwa. Dengu rako nemudziyo wako wokukanyira chingwa zvicharopafadzwa. Ucharopafadzwa kana uchipinda, ucharopafadzwa kana uchibuda. Jehovha uchakukundisa vavengi vako, vanokumukira pamberi pako. Vachauya kuzorwa newe nenzira imwe, vachatiza pamberi pako nenzira nomwe. Panapa pari kuburisa pachena kuti simba rekupfuma ndiramwari. Right. Hukuru wana zvikunja. Anodetermina kuti pakambani panapa achava mukuru ndiani, pachikora apa ndiani achatungamira, munharaunda iyi ndiani achatungamira, ndiMwari. Kuti kamba iwe achava officer in charge ndiningi, kuti achava sister in charge ndiningi, ko kuma headmaster zvese hanzi Mwari ndiye anogadza nekuburutsa. Saka pakambani pakatengwa mota nyowani inopiwa driver upi? Right. Izvozvo zvese izvo ndiMwari. Hapana need yekuti utsvage tunhu kuti upiwe bhazi nyowani uri driver. Aiwa, ndiMwari anoita izvozvo. Ende zvobva zvanzi futi kuna Deuteronomy, Mwari ndiye anokomborera kumunda, ndiye anokomborera mhuri. Saka vanhu havanzwisise zvese izvozvo. Nekusada kuverenga shoko raMwari nekusimbira pana Mwari, kunotsvaga zviya zvinozouya manje zvakaberekana nemadambudziko. Saka ini shoti muri kuti zvinonzi zvikwambo izvi, sekutsanangura kwamuri kuita, chiri kukonzera kuti zvitovapo. Vanhu vasiri kunzwisisa kuti vari kuramba kunzwisisa kuti upenyu hwakanaka, kukomborera, mabasa, kupasa chikoro, kuti uvhurike pfungwa, zvinobva kuna Mwari. Saka ivo vanonotsvaga kuya kunonzi naMwari musaende manje. Ndokunonotapurana nezvinhu. Vochiuya vakaberekana nezvinhu zvinosoti tinoda ropa, tinoda chii. Mirai timbonzwa kambo, tuye tienderera mberi.
chiuya, tiende kumusha. Dai Jesu mukachiuya, moyo yedu izorore. Tane tane uromo, tenzi manonoka. Dai Jesu mukachiuya, tiende kumusha. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi neuruguru yedu kunyaya yezvikwambo pastor. Right. Ngatifambe pastor. Rega tiinde pana John 8 vhesi ya44. John 8 verse 44. Imi muri vababa wenyu Diablos, munoita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye weke ngari muurai kubva pakutanga. Haamire muzvokwadi nekuti maari hamuna zvokwadi. Kana achireva nhema unoreva zvake, nekuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Right. Panapa pari kunzi Satani munyepi, Satani muurai. Saka muchaona kuti mumazuva ano ekupedzisira aka, sezvatadzidza kumashure uko, nyaya dzezvikwambo dzichatowanda. But pamwe pachoka hama yenyu inenge isina kana chaiinacho. Mukuti Ndirikati munhu anenge asitori nachikwambo, asi nekuti Satani munyepi, ari muurai. Iye ndaida kutozokubvunza kuti munenge manzwa nani kuti uyu ane chikwambo. Ndaida kutozobvunza baba. Ane kwavanotozviudzwa. Saka pamwe pacho hama inenge isina chaiinacho. Satani achitokunyeperai kuti hama yenyu yakaromba, achingoda bedzi kuti mupesane. Ototsigira kunyeba kwake kuya nemasaramusi. Imboverenga kuna Exodus 7 onzo. Exodus 7 verse 10 to 13. Verse 10 to 13. Moses naAroni vakapinda kuna Farao vakaita sezvavakarayirwa naJehovha. Aroni akakandira tsvimbo yake pasi pamberi paFarao nepamberi pevaranda vake, ikashanduka nyoka. Ipapo Farao akadanawo vakachenjera nevaroyi. Naivo idzo ng'anga dzeIjipita vakaita saizvozvo neuroyi hwavo, nekuti mumwe nemumwe wakakandira pasi tsvimbo yake, dzikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo. Zvino mwoyo waFarao wakaomeswa akasateerera sezvakarebwa naJehovha. Uri kuona kuti ng'anga padzakagadzirawo nyoka netsvimbo, hanzi zvakabatsira kuomesa mwoyo waFarao. Saka pamwe pachoka mweya yakaipa inokuratidzai nyoka, asi isiri nyoka chaiyo. Handiti wazviona? Anenge achizviitirei? Kungoitira kuti mupomerane. Mufuzvi zvanzi muomeswe mwoyo. Nekukusimbisai pakuramba Mwari. Saka pamuri kupindura here paipai panonzi akatobatwa nacho mufunge. Nekuti pamwe pachoka unonzwa chinenge chiri chidombo. Dombo chairo chairo, but dombo iroro rinenge richiita minana, rinogona kutofamba, rinogona kuwanikwa richifema, iro riri dombo. Handiti wazviona? Kana chimwe chimuti, kana chimwe chimhuka, saka zvakangosiyana siyana, kana chidende, chitaurwa chinogona kutomhanya chichienda uko. Saka Satani ane simba manje rekuita kuti chidende ichocho chimhanye chiende uko. Pachinonzi chabatwa nadzikamutana chikanzi bhu, wotoona ropa robuda machiri. Saka ndinochidzi ropa revanhu rachiri kunwa every year. Asi musakanganwa kuti kune vanoitawo zvechitsotso, zvekutonyepo havo vadyara zvinhu zvavonyepera kunge wazvidzura. Zvese izvo zvimabasa asa. Vhesi raburitsa iri kuti Satani ane simba. Ane simba rekuti paite chinhu chinenge chipere. Chidende chinogona kutotaura. Handiti wazviona? Kana kutomhanya chotochinja woita nyoka. Saka iye anokuratidzai nyoka ka chiri chimuti, achiitira kuti mubva mati vakabatwa baba munini. Vainacho vakanyadziswa. Asi agara munyepi. Handiti wazviona? Pamwe pacho zvisho baba munini vanenge vakanochitora. But pasi alright, ndichakubvunza imbofamba ipo. Ndiri kunzwa muri kuramba mitaura kuti tsikamutanda anobva achitora, but zvinoitwa ngana tsikamutanda ka kwakarambidzwa kwese kuya naMwari. Right. Ati tiri kuchasvika ikoko. Ande kuna Samuel wokutanga 28 vhesi ya 5 kuenda pa7. 1 Samuel 28 verse 5 to 7. Zvino Sauro akati achiona hondo dzevaFiristia akatya, mwoyo wake ukadedera kwazvo. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura, kunyange pakurota kana neurimi kana nowaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvakirei mukadzi anosvikiro, ndiende kwaari ndinobvunza iye.
varanda vake vakati kwaari, tarirai kune mukadzi unosvikirwa paendori. Right. Taona pandima yataverenga pamusoro apo kuti Satani zvaanogona kuita mashiripiti. Yes. Chikonzero anenge achida kubata pfungwa dzevanhu kuti kuvasimbisa mune zvakaipa. Ndosaka uchiona vamwe havadi kubva kun'anga chero Bhaibheri rataura sei. Because vane minana yavanonoona ikoko yobva yavasimbisa ikoko. Chimwe chinoita kuti vanhu vazoenda kun'anga kana kumaprofita kunotsvaga kuda kubatsirwa, vane zvavanenge vasangana nazvo zvovavhundutsa. Sepanapa Sauro akaona hondo yevaFiristia ichiuya, but nemisikanzwa yakanga aita paakanonamata kuna Mwari asi haana kupindurwa. Mwari akaramba kutaura naye. Ndo paakazoti nechimiro chandirichi nditsvagirei munhu anosvikirwa ndiende kwaari. Akunotsvaga svikiro zvaanoziva kuti zvinorambwa naMwari. Saka vamwe vanotoenda kumasvikiro nekudzin'angaka nekuda kwezvavaona zvavavhundutsa. Pavanonobva ikoko manje vanobva vatakura zvinovawedzera kusviba nekubva pamberi paMwari. Verenga unzwa pachapter 28 iyoyoka, verenga verse 3 ugoverenga 14 kuenda ku18. Verse 3. Samueri zvino wakanga afa, vaIsraeri vakanga vamuchema vamuviga paRama imo muguta rake. Sauro akanga abvisa panyika masvikiro nevavuki. Verse 18. Akati kwavari, wakadiniko? Akati, kune mutana unokwira akafuka nguo. Sauro akazva kuti ndiye Samueri, akakotamira pasi nechiso chake akanamata kwaari. Samueri akati kuna Sauro, wanditambudzireko uchindikwidza? Sauro akapindura akati, ndinotambudzika kwazvo, nekuti vaFiristia vanorwa neni, naMwari wabva kwandiri haachakotipindure kunyange nevaprofita kana nekurota. Naizvozvo ndakudana imi kuti mundizivise zvandinofanira kuita. Samueri akati, unondibvunzirei ini? Jehovha zvaakabva kwauri akava muvengi wako. Jehovha wakazviitira izvo zvaakataura neni. Jehovha akabvarura ushe pamaoko ake akahupa mumwe wokwako, iye Dhavhidhi, nekuti hauna kuteerera inzwi raJehovha, hauna kuitira vaAmareki nekutsamwa kwake kukuru. Naizvozvo Jehovha wakakuitira chinhu ichi nhasi. Uri kuona kuti Saul akanga atosiya aviga Samuel. Yes. But aenda kusvikiro kuendori, anononzi ndokukwidzirani odaidzira kwa Samuel waakasiya aviga. Handiri kuonaka. Mweya yakaipa ine simba rekuita minana, rekuti unodedzerwa chero munhu akafa wototaura naye, kana kuti chimuti unodzingirirana nacho chichida kukuruma. Saka mweya yakaipa ine masimba iwayo. Saka apa ibva imataurira vateereri kuti haazi Samueri aitaura naSauro. Haasi Samueri. Because pane mvunzo inoramba ichidzi, kwenga Samueri wana akatobva kuakafa? Patsanangurei makasimba pastor kuvateereri. Apapo ndikusimba ndingasimbe zvinodarika Bhaibheri rekastraight. Bhaibheri rinonyatsisa pachena vateereri kuti munhu kana afa haachina chaachaziva. Akanotaura naSaul kuendori anga asiri Samueri muprofita. Right. Aiwa, asi kuti wanga uri mweya wakaipa wakabuda nemusvikiro. Right. Madhimoni akataura nenzwi rani raSamueri. Thank you, Pastor. Ende pamunoenda ikoko kun'anga nekumasvikiroko, chimwe chinhu chamunonosangana nacho kune vanovukava. Vanonokuumbirai nyaya dzinoita kuti mupedzisire makupomerana kufungirana paukama hwenyu musisawirirana. Because ende munoona Satani anosanganisa tuchokwadi nendema, because akanzi Mwari abvisa ushe kwauri aupa kune umwe wako, ende zvishuwawo Mwari angapa ushe kunani? Kuna Dhavhidhi. Saka pamunoenda kun'anga nekumaprofita munonoudzwa tumwe twakazanganiswa netuchokwadi, asi mobva ikoko maakuvengana. Munobva maakuvengana. Handiti wazvoonaka. Saka regai tisiye izvo zvezvo tiende pane chimwe chikamu, pane imwe pfungwa yandoda kuti ijeke. Alright. Verengai Luka 13 verse 11 kuenda pa16. Luke 13 verse 11 kusvika pa verse 11 na16. Zvinotarira kwaivapo mukadzi waive nemweya weurwere makore ane 17. Wakanga akafunyama asingatongogone kusimuka. Zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbhurahamu wakanga asungwa naSatani makore ane 17. Haizaifanira kusunungurwa nemusi weSabata pachisungo ichi here? Chii chiri kubuda panapa? Mukadzi uyu
aive nemweya wakaipa. Yes, pastor. Ndo wakanga wakaunyanidza muviri wake. Hanza isagona kufamba ari straight. Saka iye aitoonekwa achirarama akaremara. But chaiita kuti adaro mweya wakaipa. Pakabviswa mweya wakaipa akasara atasanuka. Kureva kuti mweya wakaipa unogona kukanganisa muviri wemunhu. Handitika kana wabva munhu anosara atasanuka. Verenga Mark chapter 5 verse 2 kuenda pa 5 neverse 15. Mark 5 verse 2 to 5. Zvino akati abuda mugwa, pakarepo akasangana nemunhu waive nemweya wetsvina achibva kumarinda. Uyo waigara kumarinda. Kwakanga kusina munhu wakanga achagona kumusunga kunyange neketani. Nekuti kazhinji waisungwa nezvisungo zvamakumbo nemaketani, asi waidambura maketani nekudhashura zvisungo. Kwakanga kusino munhu waigona kumunyorovesa. Nguva dzose usiku nemasikati waigara kumarinda nokumakomo achidanidzira achizvicheka nemabwe. Verse 15. Vakauya kuna Jesu vakaona wakanga ane mweya wakaipa agere apfeka ari munhu kwaye, iye waive nerigioni, vakatya. Right. Munhu uyo akanga aine mweya yakaipa. Yes, pastor. Ndo yakaita kuti abve mumusha anogara kusango kumarinda. Yes. Asi mweya wakaipa wadzingwa, akadzoka akapfeka zvakanaka, akagara pasi. Yes. Saka taona isusu kuti mweya yakaipa inogona kukanganisa mwiri wemunhu. Kana wadzingwa munhu usara ato right. Yes. Mweya wakaipa unogona kukanganisa pfungwa dzemunhu, otobva pamusha, asi kana yabva anodzoka otosvogara pamusha. Oita munhu kwaye. Handiti wazviona. Tiri kudzidzira zvinhu izvi nekuti taona kuseri uko kuti zvikwambo mabasa emweya yakaipa. Ndiwo anouya woita minana, woita mashiripiti nezvaanoita pakati pevanhu. Handiti mapabata. Right. Saka tanzwisisa izvi, rega pane chimwe chinhu chatoda kuti chijeke chigobatsira vateereri munyaya dzezvikwambo panzi nemuteereri zvikwambo pastor. Okay. Handiti wazvaonaka. Handei pana Mateo 7 verse 22 na 23. Ibva waiverenga pamwe chete namabasa 8 verse 9 to 11. Wobva waverenga Samueri wokutanga 28 verse 11. Matthew 7 verse 22 to 23. Right. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nekudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nekuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai, ibvai kwandiri, imi vaiti vekusarurama. Mabasa 8 verse 9 to 11. Zvino kwakanga kuine mumwe murume wainzi Simoni, waive n'anga kare paguta iro, waishamisa vanhu veSamaria achizviita munhu mukuru. Vose vaduku navakuru vakamuteerera vachiti, uyu munhu isimba guru raMwari. Vakamuteerera nekuti akanga avashamisa neung'anga hwake nguva huru. 1 Samuel 28 verse 11. Zvino mukadzi akati, ndokukwidzirai aniko? Akati, ndikwidzirei Samueri. Now, uri kuona panapa, chiri kubuda panapa ndechekuti mweya yakaipa inogona kudzingwa nen'anga, inogona kudzingwa nemasvikiro, inogona kudzingwa nevaprofita venhema. Ndazvona. Asi mukanyatsokutarisa makagadzikana, hakusi kudzingwa kwekuti magonerwa. Dzokorai, inogona kudzingwa nani? Inogona kudzingwa nen'anga, inogona kudzingwa nemasvikiro, inogona kudzingwa nevaprofita venhema vari kwavo. Okay. Saka kana chikwambo chadzingwa nen'anga, chadzingwa nesvikiro, chadzingwa nemuprofita, musafunge kuti magonerwa. Okay. Handiti mapabata. Nemhaka yei tiri kudaro. Pataverenga kuna Mateo, kunotori nevanhu vachatoti kuna Jesu, takadzinga mweya yakaipa, asi ivo vasina kukama naJesu. Simoni n'anga yepaSamaria aitoita mashiripiti makuru. Handiti wazviona. Asiri n'anga. Kuna Samueri osvikiro ratodedza Samueri. Saka chikwambo munogona kuenda kun'anga, moita sekuti muri kubatsirwa nen'anga kuchidzinga, zvoita kunge zvaita. Mugona kunobatsirwa nesvikiro kuti chiende, mugona kubatsirwa nemuprofita. Inzwa pana Deuteronomy 18. Mirai pastor, ndoda kubva ndaita mubvunzo, ndoverenga chop. Muzondibatsirawo pamubvunzo uyu pamwe zvinokavhika. Unenge uchinzi munobatsira here?
maunzwa munobatsira ndingoedza kufunga ndofunga dzine dziri nyaya idzi kuti tione kuti vanhu vodii, because ndaona kuti kubatsira kana ng'anga ichibatsira, muprofita achibatsira, nesvikiro richibatsira, pamubvunzo ndogara ndichibvunzwa kuti nai munobatsira here kana kuti kushandira kana kuti kushandira. Deuteronomy 18 verse 10 kuenda pa12. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anovuka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroyi, kana ng'anga, kana anobvunza masvikiro, kana muvuki, kana anobvunza vakafa, nekuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Saka pana pari kubuda kuti ng'anga, svikiro, vavuki nevavuki, varoyi, kubvunza vakafa, itimu rimwe chete. Saka imimi pamunoti kwauya ng'anga kuzobvisa chikwambo, kana kuti kwauya svikiro, kana kuti tsikamutanda auya, bhaibheri riri kuisa pachena kuti vanhu ava itimu rimwe chete. Saka zvinoitika manje pamunoti imimi chikwambo chabviswa, chikwambo kana manzwisa kuti mweya wakaipa uri kuita zvinhu izvi, saka ng'anga youya iine mweya wakaipa, vese ikembi imwe chete, vari kubva kukembi wanika. Saka zvinosvikoitika manje ndezvekuti vanosvikotaurirana kuti shamwari chibva pane uyu, chibva uende pamwe. Zvinoitirwei? Zvinoitirwa kuti imimi murambe makabatwa mumusungo waSatani. Muri ikoko kuti muri kukembi isiri. Anditi wazviona chikwambo chaita sechabva, but kana mukasara muri loyal kung'anga, kusvikiro kana kumuvuki uyu, hapana kwamaenda, muri kungotenderera mupadhoki imwe chete, ende padhoki nemagumo ekugehena. Anditi wazviona. Alright, ndoda kuti musikotangira papfungwa iyi, mirai timbonzwa kambo. In the valley with my Savior I will go. Anywhere, anytime I will follow Him. Follow, follow, I will follow Jesus. Anywhere with Jesus I will follow Him. Down in the valley with my Savior I will go. Anywhere, anytime, I will follow Him. Follow, follow, I will follow Jesus. Anywhere with Jesus, I will follow Him. Follow Him, follow Him, my Savior, I will follow Him. Anywhere, anytime, I will follow Him. Follow Him, follow Him, follow Him. Follow Him, follow Him. Anywhere with Jesus I will follow Him. Follow Him, follow with my Savior I will follow Him. Anywhere, follow Him, follow Him, follow Him, follow Him, follow Him, follow Him, follow Him. Anywhere with Jesus I will follow Him. Follow Him, follow Him, my Savior, I will follow Him. Anywhere, follow time, I will follow Him. Follow, follow, I will follow Him. Anywhere with Jesus, I will follow Him. Follow Him, follow Him, my Savior, I will follow Him. Anywhere, anytime. Follow Him, follow Him, follow Him, I will follow Him. Anywhere with Jesus I will follow Him. Down in the valley with my Savior I will go. Anywhere, anytime I will follow Him. Follow, follow, I will follow Jesus. Anywhere with Jesus I will follow Him. Down.
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Ko zvikwambo, nyaya dzezvikwambo pastor, ndonyaya yatiri kukurukura nezvayo. Taona isusu kuti ukaenda kun'anga, ukaenda kusvikiro kana kumuprofita uchinoshandirwa kuti chikwambo chibve, waenda kuri kurambidzwa naMwari. Mwari anoziva kuti ikoko unonosimbiswa mupfungwa mako kuti chero zven'anga zvakanaka futi. Ubva waramba uri mupadhoki iyo. Ndosaka uchizoti kana ukamboti kun'anga, ukamboti kusvikiro, kana zvisina kunyatsokugutsa, unoenda kumuprofita. Unonzi adzinga chikwambo. But muprofita uya ukamucherechedza haachengeti mirayiro yaMwari. Muprofita anongoshandira sabata haachengete, akaramba rubhabhatidzo rwaMwari, anorarama muupombwe. Bhaibheri hadi kutoriona. Saka iwe ukanga uchiteera muprofita akadaro, hausi kuteera kuna Mwari. Anditozvaonaka. Saka Mwari anoti musaendeko. Ibvai mandibatsira hazvisi zvezvikwambo. Pane wani pekutoti mamhepo, mwana akabatwa nemamhepo mukatoenda kusvikiro, anonodzoka atoright. Chinongoitika ndechekuti vanonosvika kuya kuya votaurirana. Tachibva apa. Anditozvaona uenda apo. Saka vati unobva watochikokera mumasvikiro. Iko hauchabvika kumasvikiro kuti mwana anga anetsa. Pamwe pacho unenge watonamatirwawo nemadhikoni zoramba, asi waenda kuya kuya zvonoita. Saka in other words mukuti inogo area, anatsika mutanda nemasvikiro nen'anga. Vana vaMwari havaindi ikoko. Kochibatsirai mazera echikuru pastor. Kumazera kwangu kwaanani kunoku itimu shoma remazera angu rinoenda kun'anga nemasvikiro. Pane madhara pastor vanenge vachingofunga ndo vakuru vemusha, vakangodaro vakachikokera zvakanyanya pastor munyaya yekuti anatsika mutanda. Zvoti vakasvika mumusha munonzi kune uregerera musha, chenesai musha. Panovaiti chenesai musha vari kuti endai kuri kurambidzwa. Kutosvibisa actually ikoko ndo zvavasingazive. Uonaiwo kuti ucherechedza kuti munhu ari kukupa yambiro akanyura zvakadii mushoko raMwari. So that advice yaunopiwa ngaive nemanyuko mushoko raMwari. Ndo isingarasisa. Area yemasvikiro nevaprofita venhema nanatsika mutanda kuvana vaMwari inogo area. Hatifambe. Verengai Mabasa 8 verse 18 na 19. Acts of the Apostles 8 verse 18 na 19. Zvino Simoni wakati achiona kuti mweya mutsvene wapiwa nekuiswa kwemaoko avaapostora, akauya kwavari nemari achiti, ndipewo neniwo simba iri kuti wandinenge ndichiisa maoko pamusoro pake apiwe mweya mutsvene. Simoni ng'anga auya kuchechi, but paakaona vapostora vaisa maoko pamusoro, vanhu vabva vabatwa nemweya, akati ndobva aenda nemari yake, kuti ndipewo simba raminana. Akada kutenga simba reminana. Saka variko zveshuwa pakati pehama vanoenda kutonotsvaga kuti nemari vachidawo mukurumbira. Variko vanhu vakadaro. Upedzisira vava hakana nezvinhu. Saka mudzimuri variko vanotoenda kunozvitsvaga zvinizvo. But pandinoona pazvinoitika munyaya yekunamata munyika medu handingataura hangu nharaunda dzandinonzwa dzinoenda vanhu, but kune vanhu munyaya yekunamata yokuti unotongozwa kuti akabva kuarea iyoyo anoya kugona minana. Zvekuti pandima yemaverenga ika kunoku kuAfrica kwedu kunoku ukatongonzwa kunzi back from Nigeria, ibva watoziva kuti hameno zvakanotsvagwa ikoko kazhinji kacho mukutaura kwevanhu. Ende zveshuwo munhu wacho unobva ona ane mamwe masimba. Saka variko vanotonotsvaga kuda kutenga zvinhu. Kunyange ari kumasvikiro achiita kunge wechechi asi vanotonotsvaga mweya yetsvina. Saka variko vamwe mumhuri zveshuwa vekuti zvikwambo zvacho anenge akatonochitsvaga. Mabasa 19 verse 14 to 16. Mabasa 19 verse 14. Vaiva vakomana vanomwe vemumwe muJudha wainzi Skeva, muprista mukuru, vaiita izvozvo. Mweya wakaipa ukapindura ukati kwavari, Jesu ndinomuziva naPauro ndinomuziva, asi imi ndimi anaaniko? Ipapo munhu waive nemweya wakaipa akavamukira simba, akavakurira vose vari vaviri, akavakunda, nokudaro vakatiza mumba imomo vasine nguo vakuvadzwa. Kune pakati pehama dzedu mumisha umu kune dzimwewo hama dzekuti havana kusimbira kune zvekunamata, havana ukama hwakati tsepete naKristu.
Okay. Havana zvakare zvikwambo zvacho. Zvikwambo havana futi. Asi munogona kutovafungira. Kana kuti Satani nekunyepa kwake anogona kuita kuti muvapomere kuti vane zvikwambo, vanazvo zvavainazvo. Hatiri vazviona. Saka anokuitirai minana zvoita sekunge pane chiripo. Because vana vasikevha vanga vasina kusimbira kucheche, kuna Satani kwacho vanga vasina kukama naye, vanga vasina kusimbira vachishandiswa manje, asi vachishandiswa naye. Handiti vazviona. John 8 yaya tamboiverenga asi idzokorore. Verse 44. Imi muri vababa wenyu Diablos, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa wenyu. Iye wekenga ari muurai kubva pakutanga. Haamire muzvokwadi nekuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema unoreva zvake nekuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Saka panapa Satani ari kunzi munyepi, muurai. Saka whether anyepa kuti munhu ane chikwambo kana kuti ichokwadi kuti mumhuri mune anacho, Satani agara muurai. Anotokonzera zvinoparadza mhuri. Agara anonyepa, but iye agara muurai. Saka anogona kukunyeperai kuti hama ine chikwambo, iwe asina. Asi iye Satani oita zvinoparadza mhuri. Kana kuti anogona kukutaurirai paine andotori nacho, because anacho uyo ari kushandiswa futi naiye Satani. Alright. Saka anogona kukuudzai kuti mwedzi unouya pana muri kufiwa. Pobva patofiwa. Because baba munini vane chikwambo. Baba munini vane chikwambo. Saka anyepera baba munini kuti vane chikwambo. But pakabva pafiwa iye agara muurai. Right. Handiti vazviona. Kana kuti anokuudzai kuti mainini vanacho, ivo vainacho zvezhuwa, ndekuti ndiye ari kuvashandisa. Vagara vari kutima. Handiti mazviona. Saka whether panyepwa kana kuti hapana, zvikwambo mabasa aSatani. Handitika. Saka mubvunzo uri kuti saka vanhu voita sei? Ndosaka muteerera azoti konyaya dzezvikwambo pasi. Poitwa sei? Handei kuna Numbers 23 verse 21 kuenda pa23. Haana kuona zvakaipa kuna Jakobho, haana kuona zvakashata kuna Israeri. Jehovha Mwari wake unaye, vanopupurira mambo pakati pavo. Mwari akavaburisa Ijipita ane simba rakafanana nerenyati. Zvirokwazvo hakuna un'anga kuna Jakobho, uye hakuna kuvuka kuna Israeri. Panapa tiri kuunzwa muchidimbu kuti mwana waMwari haaroyeke. Saka zvizive izvozvo kuti kunyangwe zviri chokwadi kuti pana anacho chikwambo akanochitenga, asi iwewe kana uri mwana waMwari, chikwambo chiripo hachina zvachinokuita. Ndo zvinoda kunzwisiswa izvo. Ipapapo paya pandandichiti ndichada kukuudzai pfungwa dzangu, mabva mauya padziri pamubvunzo wanzi nemuteereri, konyaya yezvikwambo pastor. Inini ndisina kumbogadzira chidzidzo ichi zvandaigona kupindura ndichiita. Ndaigona kungoti zvikwambo zvinhu zvinomanufactwa kuteritori kwaSatani, zvowanikwa mukurarama kwevanhu. Asi mwana waMwari haaafektwe nazvo, hazvimubate-bate. Ndo mapinduro andaingoita. Saka wariyo ine vateereri vedu yekuti tiri kutopera takatarisa. Kwandiri ndisinga-accuse, nganditaure ndirini because imi magadzira chidzidzo maybe muri kutaura nevateereri vedu. Ndiri inini, hapana need yekutotya. Kutya uko kwandiri kune kwakutonongedzera kuti ndofunga vanhu vari kuuyisa mibvunzo iyi, ukamawo hweduwo muna Mwari, ndofunga hauna kuita zvakanaka. But handisi kuaccuse kudaro. Kuti chiri kuzoita kuti zvikwambo zvikwanise kubata zviine simba mumhuri. Muri iri muna Mwari, Bhaibheri rinoti hairoyeke. Saka unozonzwa kuti pastor, mainini ndo vakatonobatwa. But kwavanobatwa ndekupi? NeBhaibheri here. Ona kuti aiwa zvina mavhesi kuti mainini vane chikwambo, asi vakanozvitora kun'anga, kusvikiro kana kumuvuki. Kunonzi naMwari musaende. Saka imi kana maenda ikoko manje, munodzoka maakubhirivha n'anga, maakutenda svikiro, maakutenda muvuki, kudarika kutenda Mwari anoti hamuroyeke. Ndosaka vachizoroyeka manje.
ndosaka vachizoroheka kavana. I know muri kufamba. Ndoda kuti munzwe matauro andiri kuita. Kana sirizo munonditsura. Ndikati kuvateereri vari kunyatsoda kushingairira kuita ukama naMwari panziko nyaya yezvikwambo pastor. Ndobva ndati just ignore. Ndine ndanyanyorasika here. Because pano panenge pari kubata vanhu kakudhonzwa attention vovhunduka. Muri kunzwa here? Pavanovhunduka ndo pavari kuenda kumasvikiro neng'anga. Right. Ukasiya wati wo just ignore. I know azvinoita. Maybe wewedzera vhesi iri Matthew 11 verse 28 kuenda pa30. Matthew 11 verse 28 to 30. Uyai kwandiri mose makaneta makaremerwa. Ini ndichakuzorodzai. Muise joko rangu pamusoro penyu mudzidze kwandiri nekuti ndiri munyoro ndine mwoyo unozvininipisa kuti muwane zororo pamweya yenyu. Thank you. Anditi wazvona kungoignore usiri pana Jesu hausi safe. Because ung'anga uya nemamhepo anotumirwa aya zvinoishanda pauri. Right. Why? Because zvikwambo zviriko zveshuwa. Umwe anogona kunga akanochitenga. Ngatinzwise kuti chikwamboka mabasa aSatani. Exactly. Mashiripiti ari kuitwa naSatani. Zvinogona kuzobuda sechimhuka, kugona kubuda sechimwewo chunhu. Right. Anditi wazvonaka. Zvimwe zvacho zvakanotengwa nehama dzenyu vachidawo hukuru vachida kupfuma. Pamwe pacho kungopomerwa naSatani kuti muvengane. Anditi wazvona. Saka whether anacho zvedi kana kuti kunyeperwa chikwambo chinokupedzai. Anditi wazvona because ndiSatani. Right. Saka imimi basa renyu manje harisi rekunotsvaga kuti pane anacho here zveshuwa. Aiwa harisiro basa renyu. Because mukada kuzvitsvaga makuenda kuvaprofita. Anditi wazvonaka. Hamusi kutsvaga mubhaibheri muri kunotsvaga kuri kurambidzwa naMwari. Saka chinodiwa manje ndechekuti imimi uyai kuna Jesu. Manzwisisa kuti uyu ndiSatani watiri kudhira naye. Ndandisa say mati kungoignore is not enough. Right. Maybe ndichisa parutivi mbichana aisiye zvikwambo. Toti munhu anotori neshai rekuroya. Right. Kana rezvechifambire ndechitaura akatotemerwa nyora. Right. Zvechiwa ndikangomuti just ignore azvibatsire because usiku hwese anongokaruka atomuka. Akuenda akutoenda. Anongokaruka akuda kutongoita chipfambi chiya. Saka maybe kutika asadzokere kuda kunobviswa simba riya riri panyora kung'anga. But auye kuna Jesu. Right. Ndofunga ndomanzwisira anofanira kuuya kuna Jesu. Handiti wazvonaka. Iye muroi wacho kana kuti uyo akanotora chikwambo uyu aneta nacho uyu. Ndosaka Jesu kuti kana maneta uyai kwandiri ndinokuzorodzai. Muri kugutsikana kuti zvinhu hazvichaite. Endana chikwambo chacho kunani? Kuna Jesu. Vanoramba vachiti pastor nguva dziri kufamba kuvanoramba vachiti chinofanira kutonodzoserwa chakanowanikwa kuMozambique kana kuNamibia. Right. Chavasinganzwisise ndechekuti anongori masaramusi. Anditi wazvona Satani haazosara because waenda kunyanza. Aiwa. Satani anosara kana wauya kuna Jesu. Saka even wakanochipiwa kuMozambique kana imwe nyika hatisi kuti zvinobva kuMozambique kana imwe nyika uri kunoku problem iyi kana usadi wakuda upenyu uri right hapana need yekudzokera kuMozambique. Hapana need yekukwira bhazi. Unouya kuna Jesu. Aiwa. Saka Bible rinorerutsira verenga John 6 unzwe verse 25 kuenda pa29. John 6:25 to 29. Zvino akati vamuwana mhiri kwegungwa vakati kwaari, Rabhi, mauya pano rini? Jesu akavapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamunditsvagi nekuti makaona zviratidzo, asi nekuti makadya zvingwa mukaguta. Musabatire zvekudya zvinopera, asi zvekudya zvinogara kuupenyu husingaperi, zvamuchapiwa neMwanakomana woMunhu, nekuti Baba Mwari vakaisa chisimbiso kwaari. Zvino akati kwavari, tichaiteiko kuti tibate mabasa aMwari? Jesu akapindura akati kwavari, basa raMwari ndiro kuti mutende kuna iye waakatuma. Kune vanhu vanoenda kuchechi. Jesu ari kutsiura vanhu ava kuti mimi hamusi kuuya ndekuti muda kunamata imi. Hamusi kunditeera ndamuri kuda upenyu husingaperi. Muri kuda chingwa chamakadya nezuro. Kuzi anga avafidha nezuro wacho. Saka kune vanhu vanoenda kumachechi kwete kunonamata kuti vaone upenyu husingaperi, asi kuda kundoshandirwa. Machechi mazhinji akazara nevanhu vari kuda kubatsirwa asi havasi kuda Mwari wacho. Saka Jesu, Bhaibheri riri kuti uyai kuna Jesu zvekutsvaga upenyu husingaperi. Kana matendeuka mazvipira kuna Jesu, mazvimisira kufamba sezvinotaura shoko rake, ipapo Jesu anosvikogara mamuri. Kana agara mamuri, chikwambo chapera simba.
ndokudzingwa kwechikwambo, ndokudzingwa kwechikwambo. Saka hazvidi kushandirwa. Aiwa, pandoti kushandirwa kuti munhu anouya kwandiri woti wabetera saka chindiitira iwo. Aiwa, unoenda kuna Jesu, zvipire kwaari nemwoyo wako wese, wozvimisira kutera dzidziso dziri kubva mubhaibheri idzi. Kana wadaro, Jesu ndiye anoziva kuti anodzinga sei. Tsimbidzira apa, hazvidi here kudzokera kun'anga kwamakanopiwa moita mudungwe wevanhu monzi kwanzi muri kuhwedza guruve kana kuchipinge, kuda kunodzosera. Muri kuenda kuna Satani kunoti takuda kumusiya. Unogona kunzwa nyaya dzekunzi vanhu vakaita mudungwe kudzokera kuchipinge kana imwe nzvimbo vachinzi hanzi kuti zvipere. Aiwa, itai mudungwe kuenda kuna Jesu, kutodzimaidzwa ikoko. Ende kana maenda kuna Jesu, verenga vhesi iri tivhare nyaya yedu. 2 Timothy 1:7 inoti kudii? Nekuti Mwari haana kutipa mweya wekutya, asi wesimba newerudo newekuzvidzora. Kana waenda kuna Jesu, kutya kunopera. Ndokunonotsvagisa zvikwambo. Ndokunoita kuti vanhu vanetseke mumusha. Ende kuna Deuteronomy 2:25 Mwari anototaura kuti ndichaisa kutya muvavengi venyu. Handiti wazvionaka? Saka Mwari anotoisa kutya. Pane zvimwe zvinhu zvaanoparadza, dzingaa hosha, angave madambudziko, Mwari anoparadza nenzira dzake iye kana mauya kwaari. 30 seconds pastor. Right. Ko nyaya yezvikwambo pastor, pindurai in 30 seconds. Kana paita chikwambo mumhuri, whether ndechechokwadi kana kunyeperwa, uyai kuna Jesu. Nekurevesa, muine shungu dzekuzogara muumambo hwake nekusingaperi. Kana madaro, iye anogara mamuri. Ndiyo nzira yekutiza iwewe chikwambo, kana kuti yekuchisiya iwewe kana wakanochitora, kana kuti zviri zvekufungidzira, munova safe kana mauya kuna Jesu. Ipai vateereri vedu namba pastor, vayeuchidzei, tivape malinki, vapinde mumawhatsapp groups atiri kutumira zvimwe zvidzidzo zvakada kudai. Right, vanogona kuenda pamawhatsapp, tibatei panhamba idzi, tokupinzai mumagurupu mamunogona kuramba muchiwana zvidzidzo izvi zvinokubatsirai. Tibatei panhare dzinoteera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi, akuchengetei, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike